VaMagaya vachapaponera. It is now alleged that Walter Magaya is the church leader with the highest number of crimes in Zimbabwe. Tukuti pavakuru vese vechechi, Prophet Magaya ndio mukuru wechechi atova nenyaya dzakawanda, atova nemhosva dzakawanda dzoita kuti vapinde mujeri pavakuru vechechi vese vari muZimbabwe. From kunzi vari kubira vanhu mari, vari kubira vanhu dzimba, to sexually abusing church members. Idzi ndo dzimwe nyaya. Pese pavari kunzi vambobuda mujeri vakubva vadzoswa futi mujeri because kutonzi nyaya idzi dziri kutopisa izvezvi. Patori nenyaya dzakawanda dzatotaurwa kuma-news platforms akawanda-wanda, kuma-news daily, kumachichi dzataurwa. Then tochipinda panyaya yekuti inini hangu ndoda kutanga vhidhiyo rinone ndichiti I'm very sorry to all PHD ministry members nezvinhu zvamuri kufesa izvezvi. Kana mafamily members aMagaya zvinorwadza kuti papa wenyu ari kupinzirwa mujeri nyaya idzi dzamuri kunzwa. But muno muvhidhiyo ndichange ndisina side. Handisi kuda kutora side raMagaya, handisi kuda kutora side revanhu vari kuataka Magaya, but ndichangotaura zvinhu sezvazviri. Inini hangu ndofarira kuti tinyatso kuita rewind back to history, timbonyatso research pamusoro paMagaya, tomboona kuti nyaya dzecontroversy dzakambotangira kupi. Imwe nyaya hayo yakaita kuti inyatso kuita grab people's attention inyaya yaMagaya yakare paaitengesa lipstick iyi yaiclaima kuti kwanzi yaiwedzera ropa mumuviri. Ndoda mboti titange tazvionera vhidhiyo tese because handisi kuda kuti vanhu vazoti zvinhu zvekutaura Hasta zvinhu zvaafungira ipapo. Ngatimboona vhidhiyo. This lipstick helps people with low blood in their body. If you use this lipstick, it increases some particulars in your body and increases the manyasozvionera mega vhidhiyo kuti zvinhu zviripo izvi handisi kuzvitaura. Zvinoitika futi panyaya iyi yelipstick, maperero akaita akamira so. Prophet Magaya vakazopa futi public apology vachiti I'm very sorry nezvinhu zvandakaita izvizvi. Nekuti tiri panyaya yelipstick ipapo ndofuti pavakamboclaima kuti kwanzi vawana cure for HIV and AIDS. Ndo zvinhu zvavaitaura izvizvi. Saka pavakaisa apology yekuti kwanzi I'm very sorry paipa pandakakudziva kuti ndaona cure yeAIDS, vaitaura vachiti kwanzi ndofunga pane maauthorities akavaapproachera akati kwanzi maresva hamungoyi kuvanhu mobva mati ndaona cure for AIDS. Pane matanho amunofanira kutanga matora, masteps amunofanira kutanga matora kuti zvinhu zvenyu zvinofanira kunge zvaendeswa kumalebhu zvatariswa kuti chokwadi here zvekurapa AIDS yechokwadi here kana chichi. Ndo zvakaita kuti nyaya ingoitwa brush off yakapera yakadaro. Tomboti nyaya iyi ndeyakare ngatimboisiya. But chaito nditaure nyaya yekare ndeyekuti mhosva dziri kusungirwa Magaya izvezvi inyaya dzimwe dzacho ndedzakare, but dzimwe dzacho dziri kunzi ndedzemazuva ano, ndedzezvunhu dzevanhu vaakatsotsa izvezvi vari kutochema naye. Ine mavhidhiyo evanhu vari kuchema tikutomaona akawanda nemameseji aya ari kupopa apo ari kudini. Toenda pane imwe nyaya futi yekuti Magaya aida kuti apinde kuita zifa president. Ende kuita zifa president ani munoziva kuti chigaro chihombe, chigaro chitori nemari, chitori nebhegi zvekudaro. But Magaya haanozokwanisa kuita zifa president because hanzi haana ma-requirements akakwana. Tichireva zvinhu zvekuacademy. Magaya aiti akaita PhD rake paUNESA. And ati aita PhD yake paUNESA udaro zvakazoinvestigatwa nevanhu kukanzi ainyepa kuti akaita PhD rake paUNESA. And UNESA iyi yakati kwanzi ruda kusunga Magaya because anyepa afoja document kuti akaita PhD painstitution pedu. Kwanzi zvatizvitendere vakati vada kumusunga. Anomuona nyaya dzekusunga ndikuramba ndichikudzai history kuti tigosvika kunyaya dzekuitika izvezvi mazuva ano. Ndokumbira kuti kune vari kutoona panapa paHasta TV ndokumbira kuti musubscribe kune vasino subscribe. Tochienda pane imwe nyaya futi yakabva kunetsa manje. Magaya futi aitengesa ma-app aya ainzi $5 each kutenga app iri. Iri app iri raishanda as an anointed app riya rinokubatsira mulife mako kuti ugobudirira life yako igonyatso kuita. Saka app iri richinzi $5 each. Takanyatsogara pasi takati for example animozoti ma-app ayanga akawanda. Takati for example atenga ma-app 10,000 each ari kuchita $5. That is 10 times 5 inotibuditsira 50,000 years. Ani muri kuona nyaya dzatanzwa idzi nenyaya dzelipstick idzidzidzi. Alright,
tisatienda kure ndoda mboti mumboona futi clip iriri rakazotaurwa naChiwenga after nyaya yelipstick. Chimbonzwa itinzo. Hausi kunyara here izvezvi kuti unotenda kuti Magaya munhu waMwari. Hausi kunyara. Andifunga kuti unonyara. Dai wainyara usina kumubvira wakamutenda kubva pakutanga. Yes. Aunyare. Yeah. Panonetsawo futi kuti inini hangu sezvandataura kuti handisogadzira vhidhiyo rinoni kuti Magaya is a fake prophet kana kuti chichi, handisogadzira izvozvo vhidhiyo rinoni. Tiri panyaya ipapo vhidhiyo iri clip iri raChiwenga iri rakangondito ndifunge something pandakarionera pavaitaura zvokuti ifake prophet ichichi what rakaito ndifunge something pakuti Magaya achiita zvinhu zvese izvi zvokutengesa lipstick nekuda kuita zifa president nekutengesa maapple ari kuzviitira kuti abatsire vanhu here kana kuti akuzviitira kuwedzera mari yake? Ndo pandaida kunzwisisa. Saka machurch members ake kuPHD Ministries ari munomu muzive kuti handisi kukuataka aya, handisi kuataka chechi yenyu, handisi kuataka leader wenyu. Tungovhunza kuti Magaya zvinhu zvese izvi zvaakuita izvi akuzviitira kubatsira vanhu here, kusolva maproblem evanhu kana kuti akuzviitira kuwedzera mari yake, kuwedzera bhegi? Is Magaya an entrepreneur? Ndikuvhunza. It's just a question. You mustn't be offended nema question ari kuvhunzwa nemunhu akaita senyu. Ende panapa video ndoda kukudzai futi kuti kune vaya mabelievers ndokumbira kuti musazoluze chitendero chenyu nokuti muri kunzwa nyaya dzese idzidzi dziri kunzi mukuru wechechi adai chichi chitendero chakakosha, Mwari ariko, munofanira kunamata. Hazviri kuti kana uyu nyaya idzi dzakazonzi ndedzichokwadi imochirega kuchechi kana kuti morega kunamata munhuwo wenyama. Ndopandiri kuvhunza kuti Magaya zvinhu zvese zvekutengesa lipstick aitozviitirawo kutoti abatsire vanhu here vane chirwere cheropa kana kuti kuwedzera ropa muviri revanhu kana kuti aitozviitirawo tsvaga mari. Ende futi tochitaura futi pane vaya manani believers ari kuona vhidhiyo rino ndokumbira kuti musazorege kuenda kuchechi nokuti mukunzwa nyaya idzi dziri kutaurwa idzi. Musarege muchiti he kuchechi kwazara mbavha nechichi. Inyaya dziri kutaurwa maybe ndedzenhema kana kuti ndedzechokwadi, hatizivi. Apa ngatimbomira papa tomboita panyaya yekuti vanhu vaya vari kuti kwanzi vakabirwa mari naMagaya, tomboti vakabirwa sei? Magaya aenda mudzimba dzavo nepfuti here unovatorera mari? Chinzwai manje zvimwe zvinhu zvaitaurwa. Kwainzi Magaya ari kushandisa PHD Ministries yake kuti atorere vanhu mari. Zvinhu zviri kutaura handisiri ndikutaura, ndoda kuti munyatsonzwa kuti atorere vanhu mari sei. Ndozvinhu zvokuvhunza. It's a good question. Saka kwainzi kwanzi vanhu avanosendera Magaya mari vanhu vari kunze, kuna naUK, kuna naCanada, kuna chichi, ndiye anenge achivabatsira nyaya dzefinance dzavo, kuvavakira dzimba kunoko. Aminoti pane underground program here yaakumhanya yekuti anenge achibatsira vanhu kuvaka dzimba dzavo dzokuti vanomupa mari because vanomutrust kuti he's a church leader. There's no way yaangati skama kana kutibira mari, but apapa ndozvazonzi zvakaitika zvokuti vanhu vese ava vaimusendera mari hapana vakagona kuvakira dzimba dzaiti kwanzi achavaka nekuita sei. Ndonyaya dzikubuda. Vamwe mai vakatobuda vachitochema vachitobuda musodzi kuti Magaya akadya mari yangu, kwanzi ndakamusendera mari muna 2014, vamwe tikati takamusendera muna 2018, but hani mukuona kukunzi mhosva hairovi. Saka mapurisa zvaiita manje ndezvokuti vatogadzira international calls futi nhamba yekuti munofona chero muri kuCanada, chero muri kuchichi, muripote nyaya dzese dzaMagaya kuti munyase kuwana justice, kwete kuti muzoti he mutemo wakadhakwa, Magaya is living free, izvezvi ari kurana chechi but ane mari dzedu dzaasina kubhadhara. Ende izvezvi nyaya dzikuramba dzichibuda. Zvakaitika futi apa paakapinzwa mujeri kune vanga vasingazivi kuti zvakafamba sei. Magaya akaonekwa ari kuprayer mountain make, ari kuprayer mountain kwake akauya achitorwa nemapurisa anodarika iwo 14 vari armed vatori nepfuti. Saka kufamba nepfuti uku zvaireva kuti vaitya kuti Magaya anotize here kana kuti anoita revolt ipapo. Kwanzi vakauya vachimutora kuprayer mountain, vauya kuzomutora kudaro mukadzi wake akazouyawo futi achirwira murume wake kuti siyai murume wangu handidi, asi mukadzi wake akazotorwa futi vakaendeswa ujeri vese. But fortunately enough mukadzi wake akapiwa bail because ainzi asiri ane nyaya. Uyu ndiye munhu ane nyaya wataita kuti asare mujeri. Saka Magaya akazosara mujeri akabva atorwa nemaauthorities. Ndonyaya dzacho dzikuitika kuti nyaya dzakare dzese
dzokuuya dzevanhu vaya vemarape case. Handikwanisi kuti ndinyatsotaura pamusoro padzo pavhidhiyo rinoni ko dzemarape case dzonetsa. Unogona kufremerwa nyaya kana kutaurwa nyaya yechokwadi, but nyaya iyi futi idzi kuti ndigodzidismisa totally pavhidhiyo rinoni dzemarape case dzinonetsa, because pane nyaya yecheating yaitaurwa pamusoro paMagaya kuti Magaya hasi faithful to his wife. Saka ndoda kuti mumbonzwa audio inoni mumbondiudza kuti mukufunga chii pamusoro payo. Iyi audio yakalika yaMagaya yaitaura kwanzi negirlfriend. Tete kana munhu achiti I love you zvinoreve kuti I love you munhu one he hardly calls her phone munhu haatexti even pawhatsapp because munhu achida anokwanisa kutongochinja line ochinja personal line rekuti anokwanisa kungotaura neni. But you know that my phone and you know those phones are switched off for the reason that in my life chanenge iri zvinezvi zvakafana nezvinezvi kufambira nyaya offices. I'm always with mama. She will not see me holding another phone. Ndakatokufonera line because I wanted to talk to you musina free. Okay. But alright, chero Mazaya munhu achizoti at least ndisikukwanisa Do you understand my life? Do you understand my life? You know, miri ndipedze. Monera kunda pina mbango enazi. I don't know. Pina mbana 5 a.m. Pina mbana 5 a.m. Pina mbana muka in the next 15 minutes monera mzima wangu abara phone. Okay. Imagine kuti ndaita matricks ape kuti nditore phone kundikusendera message kuti mama ndo ane phone ndakudaro wako nditi don't blame me chifungwa dai wana message don't blame me. And guys manyeso zvinzira mega nyaya yeaudio iyi iri tricky inonetsa inini hangu handizivi ndingati chii zvonetsa atori ma1 panyaya yeaudio iyi manyeso nzori vaMagaya vaitete kunge vari kutotaura negirlfriend here tapedza kudaro futi. Pane vanhu vaizonyorawo mucomment section zvakanaka Magaya anorespekta mukadzi wake zviri nani hake kuti anochita seanorespekta mukadzi wake, but inini hangu kunyatsozviona zvakadai so kana munhu achitochita mukadzi wake ndotononga asingarespekti kana Magaya dziri chokwadi idzidzi. Hameno kuti kana iri kufremewa kuti anganzi pane munhu akagona kutedzera voice rake sezvariri here kana chichi. Ndozvandiri kuti inini munomana kuya kuzoataka Magaya ina nakuya kuzomusaidhira. Maybe pane munhu anogona kutedzerawo voice akagona kumuteedzera ende but kana ariye nyaya dzisi dzatanzwa idzi dzevanhu vainzi akarepa aibira vanhu mari vanhu vari kunze uko vachisenda malife savings avo mari dzavo dzese kuti kwanzi vagovakirwa dzimba naye vadidi. Kana dziri nyaya dzechokwadi he deserves to be in jail. Anodeserva kuti aramba hake ari mujeri nokuti munhu wese anofanira kumira nenyaya dzake. Ende bhaibheri rinotaura kuti hapana chakaipa chisingazobudi. Hane mazvona handisi kuti ndikuataka, handisi kuti ndikungotaura zvinotaura bhaibheri in general kuti bhaibheri rinoti kwanza hapana chakaipa chisingazobudi pachena. Hani mazvona. Saka guys mimi ndoda kuti mundiudze zvinhu zvamunofunga mucomment section kuti muri kufunga chii pamusoro penyaya idzi dzese dzikuitika kuti tingati akufremerwa here kana kuti nyaya dzechokwadi kana kuti dzitoti dzichokwadi munhu wenyama. Ende guys toda ngokudzai futi kuti vaya vasingaendi kuchechi musazoti kwanzi taona excuse yekurega kuenda kuchechi because kukunzi vakuru vechechi vakudidi chichi. Hani mazvona. Saka guys vanyowani pachannel rinoni Hasta TV ndokumbira kuti musubscribe. Thank you so much.